Right, rimwe gore manje ndakamboita so unfortunate zvekuti haapapo ndaigona upenyu hwaigona kutopera. So I was fairly young, ndiri kumagrade 6 and ndiri kumagrade 6 ndandine shamwari yangu, but shamwari yangu yanga isingagare close to us, yaigara just I think a kilometer away from kwataigara, and isusu taigara mucamp. So basically kwese kwaingofamba unenge uchingofamba in between dzimba up to until wazosvika kumba kweshamwari yako. So inini shamwari yangu iyo yange iri shamwari yechisikana actually. Then in fact musi wacho neyo ndova ndanyatsomuka, ndova ndanyatsogeza early because ndandamudza kuti ndichauya kuzokuona. Ndageza ndarowa vaseline yangu, vandapfeka rimwe shoti rangu sore yellow because ranga riri one of the favorite because raimecha neimwe t-shirt yangu yanga ine yellow neblack. Ndarowa ndobva ndawacha mapusha angu ndarova, right. Ndatooneka mushemushi ndasingawanzooneka especially kana ndichienda kubhora, but ndaoneka man ndakumhena unoenda kunoona shamwari yangu nhingi because vaimuziva because they were a family friend. Ndabuda pa10 ndinuyo ndirikufamba apo unenge nikangu aka excitement kekuti nhasi ndakachena achandiona ndiri different. Saka zvinongoita excitement, unenge uchijamba ukaona dombo umbori nhongo wambokanda uchifamba uchinyatsonzoti yes zvese zviri kufamba ndiri kufamba. Then how mapose emagetsi anga ane masupporting ropes ekuti inenge yakabata kubva kumusoro yoenda ichisvika ichinodzika pasi, semaplies ne the other side yakabva kumusoro ichinobata ichinodzika pasi kuti pole riite stable remagetsi. So inini handakunzwisa kuti chii chakanyatsoitika ipapo, but what I know is ndaida kunomhanya handitika ndojambira pole, then I swing underneath ndonosvika kumberi uku, like you jump, you catch the ball, you swing, then unojambira kumberi. Hazvindiitira like nainzwa kuti I'm alright. So anyway ndobva ndachiona chailoko attracting kune mufana ane ma10 years. Then ndobva ndanochibata kudai, maoko anga avhure nangobata namwana mandakadai, kunzwa magetsi manje achindidambura manje ndichirohwa nemagetsi ndichizvamburwa. Ndakangoramba because magetsi manje haakusiye. So lucky randakazoita nderekuti ndakaramba ndichinoita sei, ndandazora vaseline. Saka vaseline yange ichirimowo futi mumaoko, saka ndakunyanya kubatirira zvekufanira. Saka ndakabatirira but ndaitsvedza ndichidzika kusvika ndazosvika pai chinonobatana nechinenge chiri pa8 chachona, so ndo chakazokwanisa kuvhura maoko angu kudai, so ndinoti pasi apa right. That day I was dazzled. But funny enough, since muri mucamp and basically even munhu akaita 1 kilometer away, you're just walking in between houses, there was this lady anga akatomira panze and she witnessed the whole ordeal. Akaona zvese zvaiitika and haana kundibatsira, haana kuita sei, akangomira so akangonditarisa. And when you're in a trance kana kuti uri mukatime kako kezvinenge zvichiitike, unenge usinyatsori zvenzi unyatsoregister consciously, unenge wakuda kutopinda musubconscious. Nditomuona pese pandaizvamburwa nemagetsi apa akangomira. And it happened ndofunga zvemaseconds handichaziva, but it seemed like it was for ages. And it seems like aitoseka, ndozvandakaona inini. Pamwe ndada kutofa here ameno, but ndaitomuona achitoseka zvekubata dumbu zviya achikwara nekuseka. Ndichinoti ndichinosingodai so ndichinorwa rani rimwe rekuti ndichinotiza because unenge wakufila kungoti I need to get away from this place because iri toxic, iri electrifying. Ndichinorwa rani, ndakanyorwa 100 meters, but iye aramba achiseka because ndirwa rani vandanomira kuti vandamuona so akandiseka. In my mind I was thinking
kuti zvangoitika zvega izvi, because we always did this. Like tagara taingozviita kubvira nekubvira. Isu pamba pedu chapamba tone pole magetsi ranga rine the same cable going down to anchor mapole. And ndanga ndatomboti ndaigara ndichipatambira ndambobvira ndambogwinwa kana 1. Asi ndakazogwinwa. And kugwinwa kwandakaita musikana wayanga ari Versus. So in my mind ndangoti sister because vamwe sister chikuru wapfeka zvawo imwe t-shirt yawo yeblack nebhutsu dzawo dzered. Ndakati macolors aya ndiye mashavi. Sister vandiroya. Ndozvandakatofila, ndozvandakatofunga panguva iyoyo. Ndakati sister vandiroya. Ndakazosara ndosvika kumba kweshamwari yangu, shoti rangu ratosviba reyelo reya. Then the people had to ask me, ko chii chaitika? Ndikavaudza the ordeal. And they shared the same sentiment. Vakati, musikana yega. Ndofunga musatanist. And they were so certain, and it was so obvious. Panguva yacho nayo kuti no, musikana wayo musatanist. And aitogara kudhuze nekwataigara. Handina kuzombobvera ndataura naye futi. Ndaitomuona aitondimhoresa chaizvoti anenge achikuziva because kuti andokamufana akakambozvamburwa nemagetsi. But yes ningiwe. But I couldn't answer. I couldn't ndasingatodi kana zvekutaura naye because kundiseka kaakangoita ikako kakandifilisa kuti no, anoroya. And why was she present? Mazuva ese handigwinwe, but panga aripo ndakagwinwa. Point yangu iri pakudai so. Point yangu iri pakuti sometimes if you are present pazvinhu zvakaipa unoona utori munhu aripo, but make it a point kuti pari kuitwa zvinhu zvemvenge zvakashata, pari kukwara vanhu, pari kukwadzwa vanhu, unogona kunge ungoripowo zvako uchingoona usina hako zvauri kuita zvakashata. But people will always correlate. People zvekuzoti pane nyaya yecorrelation necausation, handiti chakonzeresa nechanga chiripo pakaitika zvinhu, handiti zvinhu izvozvo zvakasiyana. But kazhinji kacho vanhu tinongozvisanganisa. Kazhinji kacho tinofunga kuti changa chiripo ndo chakonzeresa, ndo kazhinji kacho. But dzimwe nguva chinokonzeresa, handitika, nechanga chiripo zvinogona kusiyana. Hongu anga aripo musikana wangu, but I think my ordeal yandakasangana nayo yanga isinei naye, yanga ingori nyaya yekuti magetsi pamwe anga agumana, pamwe paita mvura, paita dova, then magetsi of our conductor, then they managed to get through into the anchor, ndikabatawo ndikagwina. But that fact that she was there yakaita kuti ndifunge kuti andiroya, handiti. That's number 1. Then secondly, obviously kusaziva ndokutokwara. Maybe probably taizogona to develop a better relationship nemusikana wayo over atondudza zvinhu iro riri neriri panext pachona iri ese ndo zvaanoita, unogwinwa ukabata. Inini handinazomboda kutaura naye because ndakamufungira ndisingazivi kuti what exactly caused this. But dai kuri kuzonzi ndakazobata iri panext yacho ndaigona kutogwinwa ndikafa, handinomuona. Ndo panova kusaziva kufa ipapapo. So yes, point yangu ingori pakuti 1, chingoavoida instead yekuda kuzongwara wato musituation kana kuti wapaground pari kuitika zvinhu zvakaipa, kana kuti pari kuitika zvinhu zvausingawirirana nazvo, pari kuitika zvinhu zvekuti vanhu vanoti uyu ndiye akazviita. Chingobva ipapo, because it's very difficult to prove yourself innocent. Zvakaoma, pane vanhu vanenge vato convinced kuti ndizvo ndiye akazviita, right? Ibva ipapo. I think zviri kungoenderana neteam kana kuti most of the guys vekuti vanoti nini handinwe doro, or handiite zvekukecha, or handiite zvemadrugs. But at the same time every day vanomukira kuenda kunoita hangout, nevanhu vemadrugs. The consequences that is going to attack, or that are going to be faced nevanhu vauri kuswera navo, uchangosangana navo, like zvinenge zvakangofanana, you're going to be painted in the same brush. So just avoid. And my worst case scenarios ndeyekuti you eventually join, or
you eventually be forced by the situation to do the same. So just avoid ma situations ekuti vanhu vangakufungira, because correlation sometimes inomistakewa as causation. Dai musikana uyu zvaakaita semaonero angu, paakangoona kuti akamira next to pole rinogwina magetsi, first life anobva ipapo, ibva ipapo. Kana kuti aifanira kundibatsira kuratidza kuti no, havasi pamwe chete nezviri kuitika, like run for help, kwete kutoseka, guys. But anyway, yeah, zviriko dzimwe nguva mbavha inobatwa yotanga kurohwa, ioni uidongoonawo kuti marohero akazorohwa sei, uchiteera papesa paanozongouya zvinononetsa manje kuti zvizonzi aiwa hauna kurohwa, pamwe mbavha inenge yakuwara kana kuti yafa. So ibva ipapo, ndo point yangu yanhasi. Anyway, muwane zuva rakanaka, handiti toonana munext video.